Ko kubhora maita sei? Mairwa mudhuri here kubhora? Kubhora ndakagariswa bench zvan bho. Aiwa ndorapa kuRufaro Stadium uko. Oh eh. Muri wapfana. Ii ukabatwa. Unoziva bhora rakava mabhiza achiri kuuya zvaona bhora rakadziya. Eh. Pari pekuti ukadonha zvadhakwa. Upaziva here madhezi aye kuti aufanira kudonha. Ore chichaitika ukadonha? Ukadonha. Ukadonha pasi kusumba kwako kunonetsa. Why? Eh. Mucharanga chikutsika. Vaiza, Eh. wakutanga muna kurohwa kana muna kupondwa. Oh. Vaiza. Oh. Bosi mesa kutiza akutsika akutsika asi toda kutsika vaiza. But muna kutinda kwaari kuenda. Yakutenda kwaari kuenda Vaiza achingokutsika. iwe afanira kutonodona bosi kusunga kunozonetsa. Bosi wakudhumwa. Eh. Anditombo maji vadona anditombo ndita dona. Eh. Isu dakusumuka ndikandenda dona so. Eh. Dakusumuka mwana unga achitotiza mapurisa ari kuya. Ukayachitsika ndakadhunga pasi. Ah, eh, mumobva yani. Akadai so. Vanhu hope waiza. Kuti akona chii? Eh. Pane pakuzongoshanda simba raMwari. But imi hamusina maskills here eku Ah, inangomeka sure ndisadonhe. Ndakaona dhere kuCity Sports rekuSting rekaColours riri. Eh. Ndakambofamba distance inenge panapa kusvika kwana Ngoni. Eh. Ndisina kutsvika pasi. Ndakabatirira muvanhu ne nefunga panapa munhu wese maferesi rakazviita. Wakunyepa apa. Ah, 3 4 mafere akazviita. Wakabatirira usina mbotsika pa. Usina tsika pasi uchienda. Uchifamba zvevanhu, vanhu vachifamba newe. Uri mudenga. So unongo uchitoflya ka. Kuflya ka. Ukunzera ndikutaura. Stampede mesi. Yeti munhu wakabatwa neimpact andika. Eh. Force yekumberi nemashure yekuti iwe wakangobatwa but unosungwa. Waziva? Eh. Zvekuti unotsika futi pasi. But pa ground level uri mu level revanhu vakatsika pasi. Vasvikira ndikutaura zvekuti pressure zvekuti waiza wakafanira kutodonha waizeremu wausi kuziva ndikutaura. Saka iyo pa pa sting ya Colors na Soja Love wangori side running. Ini ipapo pamangoma ndakazenge ndaenda side ra Colors. But pekutanga ndaida Jalove. Oh, saka chii chakazoita kuti uende kwa Colors? Nekuti ndiri areas rangu. Ko Jalove? Ah, Jalove ndasingamuziva. Munhu angobudikira. Munhu angobudikira. Ah, usadaro chibaba ndimakurohani ka. But azochi. Pai pai usati ndakaona hangu zvakaitika. Eh. Kalazi akano kundwa waiziya. Eh. Waiziya changa vanhu vese vakazviona waiziya but nekuda kwekuti vanhu vakazoita zvinzwa waiziya. Mabhanditi ka. Pastage waiziya. Eh. Mike vatanga kutenga zvinhu zvakutanga kuorganizwa kutonzerana waiziya. Dai neudai chalavhu vangopedza chi bhora waiziya. Tazve ipapo zvekuti zvaakaita handi akawina. Waiziya. Plus tichita tichimezha mafanzi zvaaita. Support waiziya. Zvafanira kuti vachiri kutonomhanya mangoma ka. Anga akutovhotwa. Oh. Aiziya. But ipapo wakara mudhuri here kupinda musting? Ah, pana ndopana kana mazimunya mamwe anosvika papi. Andaitaura andaitaura anenge pachikuwa apa. Oh. Anga asingapushe vanhu, aita kuti vanhu eh aiti straight line up. Ndati vanhu vega vaita order ndati iwe anga ari two. Mazimonya. Iwe akangouya Flint mazimonya akari mudenga usati chakaudzwa kunzi chii. Vanzi eh apa straight line. Vanhu vese vakaita order. Ka one. Ka Two one. two chete mamonya. Ari two. Iwe Tabia yena Great Kali iyo wese. Ibva svike vangoti eh apa. Kundira uku. Wese. Oh, chaiva na Great Kali. Yeah, obra futi mwe you said eh. Kundira uku. Rine mazinyama. Rine mazi apa tati vari vari mudenga vakadisu. Takati hapana akataura. Oh, ah, ko stampede yakazoitika sei manje? Mama mukati mategas. Amene mategas asokonziswa nani? Uzoti chii? Eh. Pane tegas rakazonotengi rakanozokanda. Eh, rada kuuya pauri iwe. Rakanokandirwa chitiri pasi ikona Eh. tati mudenga. Eh. Tagara mudenga isa. Vatatotaura na boys ana Shindanga kuti kona chii. Atidzike pasi time ichiripo. Eh. Waiziya kuna zvikuitika ati mahwana. Eh. Waiziya. Eh. Vanhu vano ndopazvabva kutanga chii. Zvekutanga kuti noise. Imi ndipo pamakatanga kufambira mudenga. Ndipo pandakati chinodzika pasi ka. Eh. But anoti tasanganiswa. Ana chena kana Dutch futi ndakamunzwa achitaura nyaya iyoyo. Eh. Kuti ndakazofamba distance inenge panapa neuko usina kutsika pasi. Oh. Aindi pakwasi kuda paya. Vanhu zvinoitika. Oh. Akatomuvha vanhu hobho vakatoita. Oh, saka vanhu hobho vakafambira mudenga. Waiziya kuda kutenga kufamba mumhepo ka. Eh. Kufamba mudenga kokuti Iwe handi uri next to me ka. Ndakadai so. Kumberi kune mumwe wangu munhu ka. Apa nemunhu, apa nemunhu. Waiza vanhu vobva vatanga vakuwandira kana kunoka. Iwe uri mudenga. Oh. Wakabatirira, wakakudzvinya iwe sabida uiziva. Because mama kaputika kana. Makaputika. Saka kwako kwako jako unokuziva. Eh, ora ndiko kwako chako eh. Waisa zvakwaiteka kana ma live awako chako. Anoza kwaito uzungu. Stampede yaitoitika ma ambulance. Kwaifa vanhu kwa. Kwaifa vanhu. But kustinga kuna kufa vanhu here? Eh, hakuna. Oh. Vanhu vakwara. Ora. Vanhu vakapanika pakujamba jamba. Ora pakujamba ubva mudenga denga vanhu. Ganga jambe nemarata nekaisopsirwa paipe. Eh. Pasiti paipe. Iwe. Vanhu vakavhunduka stereka. Aiwa vanhu vanopanika. Ndopanoita ewa. Vanhu vanonga vanopenga. Ungajambi ne. From top iye. How long iye? Tikangoti hatifara mudhara. Tikangoti zvika complex. Handi ndo tepisezi yacho. Eh. Wojamba from top kusvika pasi. Gaya apa uzoti paujambira. Eh. Pamarata futi sha. Usati vamwe vanhu pane vanhu vakazvikwadzisa vega. Vaiza zviye zveida kuti tojamba pasina na izvi kumboitika ungajambe tegasi riri basi. Eno kambonzwa pa tegasi. Ah, but rinongo Rokachidza. Eh. Waiziya? Nemututu iwo chete. Waiziya? Makatobuda mututu. Kuna place yanonzi Flint. Chakazoita kuti vanhu takazenge tada unoneta kuziya here tiri mukati muno. Unoziya here ta vanhu so takazoda unoneta but simba raMwari rakazopindira. Tokutaura because kuna chi tegasi gaya munhu makavharwa. Eh. Waiziya? Ya rinokwadza. Kwanza ndikukutaura kuti mhuri yese takamboneta kamusitu. Eh. Waiziya Mwari akazokupindira ndikukutaurira. Bvunzana ani nani anokutaurira. Ibaba pasita apa. Takaneta so waiziya vanhu vese waiziya. Mageto etsese. Ese kunobodoka so rakandwa waiziya apa takavhariwa. But waiziya nekuti yochi kumhanya mhanya ndiko kwakanakira kwekuti vanhu vakakwanisa vamwe. Waiziya boys ndo zvakatobuda. Chinobuda panze nagiriza patangoenda pamwe chete patangoti handi kumba. Yeah. Ya ndandinovatsvagira bhazi apano vanoita. Oh. Kuti vafane matichambire bhazi handi kumba. Gaya vanhu ndakaenzana navo ndangoti handi handi kumba handi kumba iwe. Oh. Vanhu vanga kutoenda pajena uzizive. Eh, kaka. Takudzoka takudzoka. Patangojambira Grandview. Grandview makaenda. Takauya vainosirwa apa. Tatokumba. Oh. Tongoti kutsvina yanga tinayo. Ina ndakarova owaitika. Yanga iri cream maxim. Kutaurira. Uyasi the old cream maxim. Eh. Saka pa 5 mukutora sei apo? Display yake ketura yake. Ndakanoti chingwa chedu mazai sai cream. Yati dhora rajangu pasaidi ndane pondo ndo ndanotsvaga imwe mari kubasa. Mwaiziva. Wetai apo zviri kumukumangu. Zviriko zviriko. Eh, chitai muri kuita. Yes I. Hey. My elders. Yes sir. Ndakaenda. Iripo. Kuma fleet. Eh, bo. Ah, ka friend ku ku ku.